Uya mogona kuona kuti lendiri ku program yakashata. Iyo yakanaka. But with the time, andika with the time 5 years to come. Nema kuya kupi kwangu kuti muzodzidza and kuti muzwe kuzoshora lendiri ku program. Saka pano moyo kuzodzidza kuti yakanaka. Ave nokubata. Asine mhandu. Nenzera dzemaso Chazeko se, Zakanaka,